body fire burning. Yeah man, ginger tea, mina routine. Kwandabva kure ende andidzokeri. Safe zone yese cha ndauya pano kuzorova zindandi singazive ari pamike ndiani geto blaster kana kuti ginger tea ndaragina vanisimbisa city yani anozvifarira ndiani zvevaenzi vanouya sina mari vaine nzara chida rice rine kare westel 40 dziri hama dzemukadzi yani anozvifarira ndiani zvevaenzi vanouya sina mari vaine nzara chida rice rine kare westel 40 dziri hama dzemukadzi vatouya kuno ndatitanga wafona problem kuno hatina muriwo waona tobika netsaona mwana singazive kuti zimbabwe yakaoma kuriseko kuna kutsana pane chikambo chinondizveteropa vamauya kuti kuno kuchibage tigare tadzura yani anozvifarira ndiani zvevaenzi vanouya sina mari vaine nzara chida rice rine kare westel 40 dziri hama dzemukadzi yani anozvifarira ndiani zvevaenzi vanouya sina mari vaine nzara chida rice rine kare westel 40 dziri hama dzemukadzi unai manje matitsika tisina kana sendi ndozvandovenga zvekuburitswa mubhajeti ona mega hufo wasara mubhaketi ndaneta nekugara chipinzwa squaret maraini vakutondiheta to bed kwese kwandoenda vari kuvhara magedhi hanzi vadzoka jamani vharai madhoo noona zvamunokonzeresa tsano yani anozvifarira ndiani zvevaenzi vanouya sina mari vaine nzara chida rice rine kare westel 40 dziri hama dzemukadzi yani anozvifarira ndiani zvevaenzi vanouya sina mari vaine nzara chida rice rine kare westel 40 dziri hama dzemukadzi vatouya kuno ndatitanga wafona problem kuno hatina muriwo waona tobika netsaona mwana singazive kuti zimbabwe yakaoma saka pochitotema bonongwe atiuraye jongwe embasa yanhongwe tototanga mafona pemovha mauya kuti kuno kuchibage tigare tadzura yani anozvifarira ndiani zvevaenzi vanouya sina mari vaine nzara chida rice rine kare westel 40 dziri hama dzemukadzi yani anozvifarira ndiani zvevaenzi vanouya sina mari vaine nzara chida rice rine kare westel 40 dziri hama dzemukadzi unai manje matitsika tisina kana sendi ndozvandovenga zvekuburitswa mubhajeti ona mega hufo wasara mubhaketi ndaneta nekugara chipinzwa squaret maraini vakutondiheta to bed kwese kwandoenda vari kuvhara magedhi hanzi vadzoka jamani vharai madhoo noona zvamunokonzeresa tsano yani anozvifarira ndiani zvevaenzi vanouya sina mari vaine nzara chida rice rine kare westel 40 dziri hama dzemukadzi yani anozvifarira ndiani zvevaenzi vanouya sina mari vaine nzara chida rice rine kare westel 40 dziri hama dzemukadzi